Zvakaoma guys, zvatooneswa muno munyika. Zvakaoma. Hazvidara kuchipa zvatoona tooneswa makuna matuna mutuna. Guys, pakaipa. Zimbabwe iyi toratidza zvinhu zvimwe guys mawani. Ndotanga chitaura ndichiti chii panyaya ndasangana nayo. Ndisati ndapinda munyangu guys ndinoti kwazwai mose kwamuri. Uyezve ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, please subscribe, click your notification bell. Kuitira pega pandino-upload latest video. Hamudarikirwi. Uyezve singakamani kutenda vese vakasubscribe. Ndichiti guys, I salute you. Munodadisa, rambai muchinditsigira. Nyaya ndayo nayo pano nhasi kana ngoto ndichifamba ndichitenderera mumastreet umu. Ndobva ndasanganawo nezimcelebs vaposta, vane post yavaposta ramadzibaba bondi vepachitungwiza apa. Vari pasowe pavo vachicheka huku iyoyo manje yabuda mari mukati 20 US. Saka manje ndatizivi kuti ndezveshuwa here zvaitika apa. Handisi kuziva kuti ndezveshuwa here kana kuti ndezvenhema. Indangouyawo nazvo panapa. Ndine mascreenshot andauya nawo. Andoda kuti muone handichakuverengerai. Mugotaurawo maonero enyu kuti shuwa huku inochekewa so yourayiwa. Then yovhiyiwa yovhurwa mukati. Mobuda 20 US. Kapetewa so. But inchandinetsa ndechekuti huku yachona ndazongoona video ichitanga tangozoona huku yatourayiwa yatova mudhishi. Tinoona dhishi rasina chunhu here kana kuti guys pakaipa. Vahwani guys. Zvachaita ndezvekuti chii chakuverengerai macomments evanhu ekutaura kwavo kuchiita vanhu manje. Pane comment yekutanga hanzi answer to the following questions can help. Zvikanzi 1. Why not show the dish empty before playing the chicken? Zvikanzi number 2. Show the chicken before cutting by holding it upside down. Simple analysis. Zvikanzi 1. If the man was swallowed by the chicken, it should be in the digestive system and in one of the organs. How did it fit in between the digestive system and the body? Question mark. Conclusion, ukuitiswa. Ndongo. Guys, pakaipa. Ndobva zvanzi noumwe. I just wasted 4 minutes of my life which I will never get back. But why? Mara. What a joke. I mean, no, just about you. The umwe ndobva that man was forced into throat of that chicken before the show. I can do it. Anyone can do that. Kuitiswa. Comment weye umwe. Zvikanzi noumwe balance me my cousin. Huku yakamedza mari or what? Ari kutobvunza wasitozwisisawo kuti chii chiri kuitika. Zvikanzi noumwe. I just wonder what will happen if America sees its man being misused. Comment weye umwe. Zvikanzi noumwe. I wonder why Zimbabwe is a teapot shaped country. Pakaipa. Aibuka shape ya teapot, yeah, it's like a shape ya map ya Zimbabwe. Ndozvekutaura. Zvikanzi only in Chi town, but kiki. Zvikanzi nomwe huku yamedzeswa mari iyo. Zvikanzi nomwe why they didn't show us before the cut off the head. Pose huku tazongoona kuti wamudhishi atourayiwa kudhara. Zvikanzi nomwe so does it have
anything to do with Christ. Zvine zvekuita naMwari here. One guys, kanzi nomwe statement that man was just picked up from the dish. Yaita zvekuisirwa. Kanzi nomwe, what is the significance? Kanzi nomwe inhema. Kanzi nomwe ndezvekuma. Kanzi nomwe and then kanzi nomwe meet localite. Ndochandangoya nacho guys, chiti ngodi. Vanoda kuona kavidhio kachona mukaenda kuZim Celebs kana kuinda kwamadzibaba bond munodi paFacebook munoona vidhio yachona. Saka ndochanongoya nacho guys kuti mutauro muone kuti ndezveshuwa here izvi zvekuti mari huku inochekewa mubva mabuda bag 20 usa. Saka guys ndochanongoya nachiti thank you. Nese wasati wasubscribe, please subscribe. Click your notification bell kuti pega panongo upload our latest video. Sezvandaita izvozvo haufani kudarikirwa. Blessed.